Nyatsondiudzai kuti munoda kuti ndidzike here mbijana kana kuti aiwa. Pana ngona pakangogara vanhu chichiri kunetsa pano vakagara. Muri kurwara here gogo? Uyai ndikuprofitire kugara ikoko. Chichijana nimbotaura nagogo. Amuno mukuruka. Kweyo mapepa ako tiri kuarikafa kanhasi. Ufanira kusmaila zemuna kuwana mapepa ake so. Gogo mangadi. Tiri pangu Prophet. Zvishoma Prophet. Okay. Gogo anonzi muzenda ndiye. Murume wangu. Saka ndimi gogo muzenda. Amen Prophet. Gogo. Prophet. Makabereka vana vangani? 7 muhura mangu. Asi vapenyu vangani? Vasara vashanu vaviri vakashaya. Who is Shorai? Shorai mwanasikana wangu. Anonzi Shorai here kuti Shorai. Muzenda Shorai. Shorai. Shorai muzenda. Amen Prophet. Now, ndoda kuti nditange nekukubatsirai. Amen Prophet. Nekuti urwere ndo uri kukunetsai. Amen Prophet. Makambobatwa cancer here? No. Kompane mwana akambobatwa cancer here? No Prophet. Ndiri kunze naJehovha mumba menyu mune chirwere checancer. Amen Prophet. Asi isu tinozvigadzirisa kuti zvipere nhasi. Amen Prophet. Amen Prophet. Kuchitungwisa kunani? Ndokwari Shorai. Iyeye mwana munamatirei uyu. Amen Prophet. Imimi ndiri kuoneswa muine vanhu vazhinji vanokuvengai. Amen Prophet. Vamwe vanokufungidzirai kuti munoroya mani. Amen Prophet. Patinanzi naJehovha ndikuchenesei izuva ranhasi. Amen Prophet. Amen Prophet. Anonzi Kiri ndiani? Mwana komana wangu. Crispin. Amen Prophet. Kiri. Amen Prophet. Ha. Amen Prophet. Kondikati tatenda chichocho. Mwanasikana wangu zvakare. Ndiri mumurumenyu gogo. Amen Prophet. Pindai Prophet. Can I do some serious stuff here? Amen Prophet. Vana venyu zvinhu zvivanakire. Amen Prophet. Nhoroondo yeupenyu hwenyu mama. Amen Prophet. Nditaurei kuti makambenge muri pabarika here? Ndiri pabarika already Prophet. Muri pabarika. Amen Prophet. Ndo pari kubva ruvengo rwandiri kuona. Amen Prophet. Nokuti imi ndimi number 2 here kana Amen ndiri ndiri number 2 Prophet. Saka vanhu ndo pavari kutadza kukugamuchirai. Amen Prophet. Ndaoneswa mazotama panyaya dzekumusha. Amen Prophet akatotama already. Ko kwazvimba kunani? Ndo kwatakugara. Ndo kwamakugara kwazvimba. Ndiri kuda kuisa runyararo pamuri penyu. Amen Prophet. Imi nevana venyu zvinake. Amen Prophet. Mweya wokufungidzirwa ubve. Amen Prophet. Vana vaite zvinobatika. Amen Prophet. Vagarewo mudzimba zvakanaka. Amen Prophet. Ndizvo zvataura Jehovha. Amen Prophet. Amen Prophet. Ndipe ruoko. Amen Prophet. Zviri kuitikira kuupenyu hwenyuko. Amen Prophet. I believe God. Mona vataurira kumfakosi ikoko. Amen Prophet. Ndokwamabva here kumfakosi? Ndabva kumfakosi. Kuti ndasangana naye Freddy live and direct. Amen Prophet. Ridza murorotinzwe. Ndomboti dzikei mbijana here. Are you sure kuti hamunditize? I need your touch once again. I need your touch
Once again, once again, once again, I need your touch. Once again, once again, once again, I need your touch. Once again, once again, I need your touch. Once again, once again, once again, I need your touch. Once again, I need your touch. Once again, I need your touch. Once again, once again, once again, I need your touch. Oh, ndibate, zekarekare, ndibate. Oh, ndibate, oh, ndibate, zekarekare, ndibate. Oh, ndibate, oh, ndibate, zekarekare, ndibate iwo. I need your touch. I need your touch. Once again, I need your touch. I need your touch. I need your touch. Once again, I need your touch. Oh, ndibate. Oh, ndibate. Oh, ndibate. Oh, ndibate. Zekarekare. Ndibate. Oh, ndibate. Oh, ndibate. Zekarekare. Ndibate. Emboritsa mororo tinzwe. Gogo makadi. Tiri pangu makadiwo. Endai kumberi tona.